Shumba. Handisumbofara imini shumba. Makanditienda kumusha kwako ndiri kuteera nanhasi musati mateera nanhasi. Shumbaka. Pakaipa chi chingopakurai zviri feya shumba. Pakurai zviri feya kuno ndiri kukwangura kunoku. Hazvibikirwi bota baya zvishumba. Welcome to Easy Call Main Menu. For a system in English, press 1. Kuti mudairwe nechishona. Dzvanyai 2. Isicebelebe esindaba. 3. Kunyarara kuratidza kuti hamuna chamasarudza. Goodbye. Arume ri holiday ino anhu ana anhawo. Arume ri.